Mazimba kuri sei nhasi tiri mughetto reku-South Africa, one of the ghettos, one of the big ghettos remu-South Africa, kunzi Tembisa. Tinoda kumboona kuti chii chakambonyanyosiyana nemaghetto ekwedu kuZimbabwe. Video muchake tichikuratidzai mataxi eku-South Africa, ma-streets emu-South Africa, mabusiness anoitwa nevamwe mu-South Africa muma-streets emughetto. Tizokuratidzai futi mukati memikoko yemughetto re-South Africa, matoilets, even chikafu chemughetto, maghetto restaurants, maprice eku-South Africa. Kuti mufesa kutaura chokwadi, ngatipinde muvlog redu rezuva ranhasi.